Bata number. Yeah, chauzo kudora kwa nenyusa sika. Mdaro nyaka mati esa chakuita sei takuti mazono takusimudza gumbo. Simudza gumbo. Atedonza msika. Isimudza gumbo. So brand new tune. Inonzi chi Mai mwana simudza gumbo. Mai mwana simudza gumbo. And let's feel it. So if you are listening right now, I want you to give me your views and comments as well as your ratings about this brand new tune. Tune called Mai mwana simudza gumbo, brand new. Ndo new sasa takupfekera manje maizia. Simudza gumbo. Coming from Boom Beto Mdaro nyaka live and direct at ZFM Stereo. Let's do this. Tubad, introduce. Sim diversity. Pelita banga itibira. Tiwa iwa tembira. Tiwa waimira. Uba ichibuda.